izvo vadiwa vatereri tinokuchingamidzai mangwana nano ku Deliverance Center hapo tine muranda waMwari Dr. Takavengwa iko zvino ndine vayenzi vauya kuzosanganawo nemunhu waMwari kuti vanamatirwe nezita raJesu weNazareta kuti upenyu hwavo hushanduke munzvimbo dzakasiyana siyana dzavakabatwa. Mama makadi zvenyu? Ndiripa hangu makadiwo. Kumbiro mundudzo zita renyune kwamamba. Ndonzi Elizabeth Madziviri. Ndabva kuWestern Triangle asi ndogara kuMondoro. Mama, chakusimudzai kubva kuMondoro kuya paDeliverance Center nhasi uno chii? Matambudziko akatarisana neni neupenyu hwangu nevana vangu. Iwo matambudziko amuri kutaurai anosanganisira akaita sei chaizvo? Ndine mwana wangu ave ne 13 years ndisingazivi kwaari. Plus vamwe vana vangu havashandi. Plus iniwo ndinorwara nemaspiriti ataka anenge achingobatawo pandiri. Okay, matambudziko ese amauri kusanganawo muupenyu aya akanganisei muupenyu wenyu? Andikanganisa zvikuru. Kunyangwe ndikawana mari chaiyo handina chandombokwanisa kuita, saka ndinonzwa ndichishushikana kuti mwana wangu uyuwo akangorova kudai so ndafamba ndaneta ndikushauta ari kupi. Saka mudoda kuti Jesu akuitirei chii nhasi? Ndoda kuti nhasi zvandauya pano Jesu apindire mukati moupenyu hwangu, apindire mwana wangu ndinzwe kuti ari kupi, ndimuone futi, vana vangu vawanewo mabasa. Revelation Water unotaura wega. Kwei makamboziya sei nezve City Life Ministries? Ndakazviziva mukati mukugarisana nevamwe muHighfields. Ndoma ndakaona zvishamiso zvaitwa pano. Nobva ndangoti ini ndoda kuendawo futi, ndinosvika ukoko ndinzwe kuti ndiponeswe sekuponeswa pane mukadzi andakaona akanga achiita zvakandinakidza chaizvo. Aiwa, Jesu ndiye zirona nhasi nokusingapere. Uye pamusoro paizvozvo zvinonzi izvo, nokuti takazvarirwa mwana, takapiwa mwanakomana, umambo uchava pafudzi rake, zita rake uchanzi Unoshamisa, Gota, Muchinda Worugare, Mwari Nosimba Nokusingapere. Nhasi muchaona hung'anyang'anya neukoshwa hwaMwari wekudenga. Mwari akuitire zvakanaka. Ndinotenda kuti Mwari vanondibatsira. Amen.